Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvekare ndinoshanda, ndinogara muno muSouth Africa. I am a working professional. Ndine makore 38 years ekuberekwa. Ende ndinoda kureurura kuti ndakaroya umwe murume uyo ainge achishanda kuZimra wandainge ndodanana naye. Akazosvika pakunditorera motikari yangu. Anditorera motikari kwava kubva achizopa motikari iyoyo kune mudzimai wake. Ndikazomuona zvekare aine rimwe hure apa motikari yangu yainge ichitodhiraivhwa nerimwe hure. Mukoma handina kuuya pano kuti ndinge ndichizozvirova dundundu, asi ndiri kutozamawo kuti ndinge ndichitsvaka munhu anokwanisa kundibatsira nekuda kwekuroya kwandakaita murume uyu. Ndinozvidemba uye zvekare ndakadzidza kuti ropa remunhu haringoteurwi kunyange munhu akutadzira sei, nekuti kana ukauraya munhu unenge watarisana zvekare neuyo akamusika, kunyange munhu wacho akakukanganisira sezvandava kusangana nazvo. Usiku handirari, ndinenge ndichingotya kuti konhasi achauya here kuzondivhiringidza, ende kana auya musi waanenge auya kuzondivhiringidza hakurarwi. Ndinongorara ndichirumwa nezviremwa izvo zvinenge zvichidonha zvichibva musiling. Natichaona wandichati tichaona, takasangana mainge muri mugore ra2018. Murume uyu ainge achishanda kuZimra, saka pandakasangana naye ndainge ndichigadzirisa mapapers ekuti motikari yangu ndinge ndichikwanisa kuzoiendesa kuZimbabwe, nekuti kubasa tainge takapiwa dzimwe motikari idzo dzainge dzakanzi D-Fleet. Saka ndainge ndava nemaIsuzu maviri, maD-Max. Ndikabva ndati imwe iyo ya2017 ndo yandainge ndichida kusara nayo. Ya2018 ndikati ndichaiendesa kumusha. Shungu dzainge dziri dzekuti yainge ichazoshandiswa nababa kuplot. Saka pakangoitika machallenges awo andakasangana nawo pabhodha. Saka ndakazotanga kubetserwa neaya maagent. Ndakabva ndachizopiwa nhamba ndikanzi chitaurai nashefu ava. Ndokubva ndachizotanga kutaura naye murume iyeye wekuZimra. Takatanga kutaura tose, mukoma akandibatsira, motikari yangu ikabuda because vainge vachida mari yakawanda. Saka sezvo iye ainge ari mugari wemuHarare, ndichati ainge achigara kuMasasa, ndo kwaainge achigara. Ini kwangu kwandinogara ndichati kuEastgate. Saka takazotanga kutaura tose pamafoni. Akandiudza kuti ainge aine mudzimai. Ndikati aho. Paakangondiudza kuti ainge aine mudzimai, ndakabva ndatozviziva kuti munhu ainge ava kutoda nezvangu, sezvo ndainge ndiri single and searching. Ndakangodzikamisa hangu hana yangu ndikati ndoda kuona kuti achaita sei. Akatanga kundiburitsira mari yakawanda, akatonditengera flight. Akati zvaainge achaita, ainge achadhiraivha motikari yangu from Harare to Beitbridge, then yobva yachizoyambutswa. Ndainge ndina umwe driver aikwanisa kuzotora motikari ouya nayo kuJoburg. He started spoiling me. Akandikumbira bonde, tikasvika pakurara tose kuJameson. Kusvika tava kufambidzana, aiwa tainge tichidanana. Kunyangwe ainge aine mukadzi, but ndakazviudza kuti I am going to respect the wife. And ndikamuudzawo kuti sezvo ndainge ndanyura murudo, ndainge ndakamborwadziswa kumashure, vamwe varume vakanditorera advantage. Ndainge ndava kuda munhu wekuti tinoita serious murudo. I did not want someone that was going to play with my heart. Akanditi nezvauri handingambofi ndakagona kukusiya. Saka ndakanyengedzwa nerudo, mukoma, kusvika ndachizoisa motikari yangu mumaoko ake. Ndamupa motikari. Chandisina kuziva ndechekuti
semunhu wemadhiri akaenda akanochinjisa mapepa emotikari because ndakabva kuzimu ndisati ndakwanisa kuzonochinja mapepa emota. Akazondiudza kuti mapepa emota ainge atova bho. Chaakangoita ndechekuti akakumbira kuti ndinge ndichimutumidzira passport yangu, akati ainge achazochinjisa mapepa, then ndokubva achizongondiudza motikari yatova nemanumber plates. Sezvo ndainge ndiri murudo plus ainge achiti motikari ainge achifarira kuishandisa because yainge iine comfort, ndakangosiya motikari achiishandisa sezvo kunoku ndainge ndiine imwe D-Max yangu yekudhara yandainge ndichishandisa plus ndainge ndiri murudo. Saka akazotanga kuchinja, ndingati after about 4 months ndopaakatanga kuchinja. Ndakadzokera kuZimbabwe, ndainge ndichida kuti tinge tichitaurirana, ndainge ndichida kuziva kuti murudo tainge timire papi. Pandakadzokera kuZimbabwe takabva tachizosangana kune imwe restaurant ndokubva tachizotanga kutaura. Saka akaratidza kuti shungu ainge asina shungu neni. Kunyange patakaenda kulodge ndakaona kuti munhu achina feeling neni because akatambura kuti sikarudzi yake inge ichizotanga kushanda. Ndakabva ndachizoti ndava kutozviona kutoti rudo panapa hapasisina. Saka ndava kuda motikari yangu, ainge ava kusada kundipa motikari. Akabva achizondiudza after ndadzoka kuSouth kuti ainge akanyoresa motikari pasi pekambani yake kuti zvinhu zvinge zvichizofamba so easy. Ndikati how come unonyoresa motikari muzita rekambani yako? Akati pari zvino otombomira kupopota because hauna kodzero naye. Saka akatanga kungondibata rafu. Ndaiti kana ndikamufonera apa I was in pain nekuda kwerudo rwaainge akambondipa. Foni yaitodavirwa nemagirlfriends. Kusvika nerimwe zuva ndakaenda kuZimu, mukomanashi amenoti ndainge ndichitsvakei kuEastleigh, ndopandakamuona ainge achidhiraivha motikari yangu. Ainge aine umwe mukadzi mukati apa vachirakidza kuti vainge vachidya joy, vachinakidzwa, vachiridza redhiyo. Mwoyo wangu wakatsva, ndakatsva nemwoyo. Ndakabva ndachizozviudza kuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichimurwadzisa, ndikati ndinoziva zvandichaita. Ndakabva ndachizoenda kuchitungwiza kune imwe n'anga iyo yainge yakambondibatsira nemurume wangu paainge achiri mupenyu. Taenda kune vandichati amai Nyasha. Mukadzi uyu ane simba risingaiti, ing'anga plus muroyi chaiye anotomuka usiku anotoroya. Saka ndokusaka ndakaenda kwaari ndichiti ndikutoda zvechivanhu. Saka akabva amboramba kuda kundibatsira, akanditi mwanangu, zvauri kuda kuti unge uchiita izvi, motikari haifi yakaenderana neupenyu hwemunhu. Kana waisa munhu pasi, ziva kuti hakusisina kudzokera kumashure. Hazvinei nekuti anenge akakutadzira chii. Kunyangwe munhu akanzi aponda vanga vari amai vako, asi munhu haiswi pasi nekuti achingonopinda muvhu ropa rake rinotonochema kuna Mwari wake. Ndikati gogo, zvose zvamuri kutaura izvozvo handina basa nazvo, ndiri kuda kuti munhu uyu ange achipinda muvhu. Vakanditarisa vakanditi sarudzai, sarudzai, sarudzai. Ndakudaidza kangani? Ndikati mai Nyasha, mandidaidza katatu, muri kuti kudii? Vakanditi sarudzai, kana tikaita mhiko idzi dzekuisa munhu muvhu, ziva kuti hakusisina kudzokera kumashure. Uri kuzvinzwa here? Mhiko ndinokwanisa kukubatsira, but munhu anopinda muvhu ende kunenge kusisina kudzokera kumashure. Kunyangwe zvikanzi wazosangana nezvaunenge wasangana nazvo mudare mangu, sarudzai, ndiri kukupikira kuti handidi kuti ndige ndichizokuona uchizotaura neni maererano nenyaya iyi. Uri kubvumirana nazvo here? Ndikati hongu mai Nyasha, ndoda kuti munge muchindibatsira. Vakatora bute vakabva vati isa muruoko rwako. Ndakatora bute riya ndikarisa muruoko rwangu. Vakanditi iti ini ndini mwana wenyu, ndauya pano apa ndainge ndichitaura nemidzimu yangu. Handichakuudzii hangu mitupo nemizera yevakuru vakazoenda kudhara. Saka ndakataura mazita avo ndokubva ndati ndainge ndichida kuti vange vachizoita witness yekuti mangwana chero zvazvaita ndainge ndakatsamwa. Vakabva vati vainge vachida $200 vachiti mhiko dzekuuraya munhu dzinodhura. Saka ndakavapa
$200 but ndichingonovagamuchidza mari iyoyo mukoma, ndakanzwa hana yangu ichirova ndikatanga kuzvidemba kuti but zvandoda kuita izvi zvinoita here, but mwoyo wangu wakabva wachizooma sedombo. Ndikati murume uyu ndoda kumuona achizvidemba kusvika achizonofa. Vakabva vachizotora imwe hari iyoyo yainge iine zvinhu zvakandityisa mukoma. Muhari umu mainge muine mvura yainge ichidziya, muhari yainge iri tema. Mukati mehari mainge muine mvura. Ndikaona maziso egonzo ainge arimo muhari imomo. Vakabva vachizoti anofanira kuti ange achizoparadzwa neicho chaakakutorera, vachireva kuti kufa kwake ainge achazofa neaccident. Mukoma ndakagamuchira ndikanzi sarudzai inwa mvura iyi. Ndikati gogo, muda kuti ndige ndichinwa mvura ine maziso awa egonzo iri kunhuhwa kudai? Vakanditi handiti ndo zvawati unoda, kana uchida kuuraya munhu unofanira kutoti unge uchitoshinga sebhinya. Ndakatora mvura iya yamukoma, ndakapedza kuinwa mvura iyoyo ndichichema kudai yainge iri about 1 liter something. Vainge vakanditi ndaifanira kuti ndige ndichitsvaka anything chainge chiri chake. Zvino mumba ndainge ndingori nemapepa ake mukoma, ndo andainge ndiinawo. Zvipfeko ndainge ndisina, ndikati ndo zvandiinazvo. Vainge vakandiudza kuti ndinge ndichiuya nazvo. Mapepa ake ekubasa ndio andakashandisa, ndikavapa vakamapisa. Zvakatora mazuva 9 chete. Vakazoti vachibva kwavainge vachibva kwakazoitikira accident, handichatauri hangu. Vakati vachibva kumafaro nerimwe hure raainge ainaro vari muhighway, saka vakabva vachizoita accident. Vakatsviramo motikari vose vari vaviri. Iye akabva achizofira pasteering wheel, akaita zvekunorovera nechipfuva chake pasteering ndokubva afira ipapo. Zvakangonzi it was a mechanical fault, but ndini ndakamuuraya mukoma Nashi. Saka mazuva akati afamba, ndingangoti apo pekuti mutumbi wemunhu unenge waputika mushure mekunge munhu avigwa, after 2 weeks ndo panoputika munhu. Ndo pandakatanga kumurota. Ainge ouya kwandiri, saka aiti kana akauya kwandiri mukoma, ndainzwa bhero kuti pepep, achiridza bhero remotikari achipinda pagedhi pepamba pandainge ndichigara. Ndainge ndiri kunoku kuJoni. Ndakasvika pakutama, ndikabvapo pacomplex pandainge ndichigara, ndichiti zvimwe kuda zvainge zvasangana nezvinhu zvepo. Zuva randakatama ndichitanga kugara somewhere else mukoma, handina kurara. Ndakaona munhu akapinda murumu mandainge ndiri, ndo paakabva achizoshanduka akaita zviremwa zvainge zvakawanda zvichityisa. Ndakavhunduka ndokubva zvachizotanga kundiruma. Zvakandidya mukoma, zvichindifunura ganda rangu, ndichirwadziwa. Saka ganda rangu rinoti kana rikafunurwa nezviremwa zviya rinofunuka romera zvekare. Apa ndinenge ndichitomuona anotouya kwandiri, obva atanga kufemera padenga achinditi ndakafa ndichitsva. Unozviziva here kuti zvinorwadza sei kufa uchitsva? Saka ipapo paanoti unozviziva here kuti kufa uchitsva kunorwadza sei? Mukoma Nashi, ndinotanga kunzwa kutsva munyama, ende dzimwe nguva ndiri kuhope ndinotomuka ndotovhura mawindo ndichiti mumba munge muchipinda zvimhepo. Kana ndikadaro anotanga kuseka achindiseka. Saka pandakaona kuti ndo zvainge zvoramba zvichingoitika, ndakabva ndati pano ndoita sei? Ndikabva ndadzokera kuZimbabwe. Ndakadzokera kuna amai Nyasha kuti vange vachindibatsira kuzorodza mweya wemufi. Vakabva vachizoti kwandiri, ndakati kudii, hapana zvandingazviita. Handiti ndiwe wakasarudza kuti wainge uchida kupinza munhu muvhu here? Wakazogona 1 ukavapinza vari vaviri. Vakati ibva hako pamba pangu, kana usina dzimwe nyaya dzauri kuda kutaura neni, ibva hako pamba pangu. Iko zvino zvimukoma, ndinoti motikari seiyo yekutanga ndakazoenda hangu ndikanoitengesa. Ndava kutoona kutoti motikari yainge yava kundipa maproblems asingaperi. Ndakanotora motikari nyowani kudealership mushure mekunge ndaapply for a vehicle loan
ndokubva ndanotora motikari kudealership. Motikari iyoyo yakafa. Ndakangodriva kuda about 1 kilometer kubva padealership ndokubva yangodzima. Apa imotikari nyowani mukoma. Ndokubva yanzi engine yainge yatofa. Ndakadzokera kudealership kunodzosera motikari. Motikari yandainge ndichangobva mukutenga ndikaidzosera kudealership. Nanhasi ndiko kwairi. Iko zvinozvi ndinofamba nechimwe chimotikari chekuti dzimwe nguva chinokwanisa kana kungoboila engine. Apa basa rangu randinoita mukoma tinongogara tichingofamba up and down tikambotumwa kunzi endai kuKZN, endai kana kuCape Town. Izvezvi ndinofanira kuti ndige ndichienda kana kuMessina. Apa dzimwe nguva ndinofanira kuti ndige ndichibva muJoburg kuma5. Apa usiku hwacho ndinotya kuti ndirare ndichifamba, which means ndinotoita maexcuse kubasa kuti kana ndikafamba ndinofamba ari masikati because ndinotya kurara ndichifamba nekuti ndinoona zvimwe zvinhu zvinotyisa. Dzimwe nguva ndinoti kana ndichidriva huri usiku kumberi kwangu kunokwanisa kungokrosa imwe mhuka yekuti unenge usingazivi kuti igudo munhu chiko chinenge chichimboyambuka kumberi kweroad. Ndinokwanisa kungoona munhu anenge akamira pakati peroad. Munhu iyeye anomhanya obva auya obva apinda mumotikari mandinenge ndiri. Mutemo wangu watova wekuti kana ndichinzi ndinenge ndiine kwandinenge ndichienda, kana ndikaziva kuti ndinozosvikako hwava usiku, ndinototsvaka mapassengers avo andinopika up ndobva ndatanga kufamba nawo. Kana kuti ndikashaya mapassengers ndinotsvaka panenge paine mabooking ndobva ndarara. Kunze kukangosviba chete zvekuti ndinenge ndava kufamba ndisinganyatsokuona dzimwe motikari, ndinototsvaka panenge paine mabooking ndorara. At least kana ndiri mumba ndikaona zviremwa ndiri mumba zvinenge zviri nani than dzimwe mhuka idzo dzandinoona pandinenge ndichifamba huri usiku. Handichatozivi kuti ndoita sei. Ndainge ndisingazivi kuti kushandisa mishonga kune disadvantage. Handina kunge ndakaziva kuti kunyange munhu akakutadzira asi mweya wake wekufema hausi wako, mweya ndewaMwari. Iko zvinozvi ndava kuzviziva manje. Saka ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira. Ndakazviita izvi zvinhu ndiri mukati mebitterness nekuda kwekuti ndakaona achifamba neumwe mudzimai uyo waainge achifamba naye achitodriva motikari yangu. Saka zvinhu zvakandirwadza ndikati ndava kumuisa muvhu nekuti ndainge ndakamuda nemwoyo wangu wose. Paanouya kwandiri anenge achichema achiti iwe wakachema nekuda kwerudo rwako, ko inini vana vangu iko zvino zvava kutambura nekuda kwekuti wainge uchindida. Apa tisina kana mwana tose. When you post my story please tell me. Ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Ndiri kutsvaka vanhu vanokwanisa kundibatsira so that ndisazongoramba ndichingotevererwa nemweya wemurume uyu wekuZimra wandakaroya akafa. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi ava mucomment section pakaipa. Pane imwe message zvekare iyo yandakatumidzirwa ichibva kune vamwe vanzvadzi. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndinoitawo zvechivanhu these days. Why is it mune kamwe kakushora kamuinako kamunoita nzira dzechivanhu? Maimboposta wani maconfessions ekuti maiti kana mukaposta maconfessions home anenge achiratidza kuti kune mapastors anoita zvechitsotsi, mopostawo maconfessions avo anoratidza kuti nen'angawo dziriko dzisina unhu hwakanaka. Why is it these days pane zvose izvo zvamava kungoposta, mava kungoposta muchiita sekunge maconfessions amuri kusarudza kuverenga maconfessions awo anenge achingoshora chete nzira dzechivanhu? Mune shuwa here kuti ndo zvamangofunga kuti muge muchiverenga pachannel penyu? Ingawani takasangana pano vanotenda nzira dzechikristu nevanhu vanotenda nzira dzechivanhu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo
mucomment section. Hey, hameno kuti ndingati kudi, but let us try to speak with our dear sister mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Ndinenge ndichingoverenga awo maconfessions andinenge ndichiona anenge ari padhuze. Hakusi kunzi ndinenge ndichisarudza maconfessions anoshora chivanhu. Zvakangoma hazvo vedu we. Asi ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Let us have that discussion as well in the comment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. I will be back with another episode. Do not forget to check out Zim Confessions Backup.